yo Mambo dhuterere guys. Inyaya ndikachamadza. Mambo dhuterere vakaona Jesu. Kuona Jesu. Yo. Vanenge vanotengesa madunga. But anyways guys, welcome to my platform. This is a girl no bang. Don't forget to subscribe. Usakangana kusubscribe so that I'm chupanya dzikurira ma streets. Saka zvikunzi chi hanzi na Mambo dhuterere ndakaona Jesu. Don't mind me guys ndikiseka, but you know imagine ndakaona Jesu. Anyways, let me tell you in town. So hanzi na Mambo dhuterere ndakarara. Ndakarara kudaro ndaita nge ndakanga kuona vision. Nditenge ndoona vision, nditenge ndikutaura ndega, nditenge ndikunzwa ndega. But ndakaona what I know is ndakaona Jesu. Zvikanzi Jesu haana kufanana nemufananidzo wedu atoona pamapicha. Pane munhu atoti ndi Jesu mapicha atoona atotumirwa nemawachitawara takakura tichiona machechi. Zvikanzi that's not Jesu. Jesu vakamuona reals levers. Amena vanozotudza kuti Jesu murungu here, mutema here, kana kuti akasimba here, kana kuti vanombozotitaura kuti ane mahits here. What he told us is ndakaona Jesu. So hanzi ndakarara guys, ndakarara kudaro. Ndopa ndakaita sendopa ndakaona vision. Achitaura neni achiti nguva yasara yashomanina ndakuita se ndakudzoka. Ona une following pa social media and you're not telling people about me. Yes, Jesu aiudza Mambo dhuterere kuti ona wane vanhu vakaona pa social media but you're not telling them about me. So you have to tell people about me. Zvikanzi vanhu vatendeuke nguva ichipo, vanhu vaende kunonamata because Jesu akudzoka. Zvikanzi pauchada kubatanidza, imagine guys, pabatisise hanzi pauchada kubatanidza Jesu inenge yatova too late chisadzoka. So the other feeling about kudzoka kwaJesu, hanzi the other feeling about kudzoka kwaJesu ndeyakamira sona. Hanzi unotanga kufila wega kuti inini ndiri mutadzi. But guys, iri nyaya yekufila inoyi nenyika yatatikurarama. Ndiani achazofila kuti aididi Mwari ndiri perfect if kana zvinhu unotanga kutozvifilira wega. I mean, guys, but what I know is kupinda denga personally tori nyasha. Because guys, vanokomba kuti kutotadza iwewe uchiti ukugona. Kozepe kuti kutotadza uchizoti inini ndiri kutotadza. It's real futi guys. Kutadza uchiziya nekutadza uchiti ukugona. So guys, I want to tell you guys, akavati ngatitendeuke nguva ichipo because mukasatendeuka Jesu akudzoka. Saka zvikanzi inini ndandine zvakawanda zvindotoda kuita, ndinoda kuti ndakushowa zvatonzi nemwe mufano wakaficha ngatimbotenga tarelisa song kana Mambo dhuterere zvakaramba zvindiremera tili ndega ndakufila mandiri. Imagine guys, munhu but guys, hanzi feeling atofila ndekuti munhu afila kuti ndikaona Jesu ndichajamba ndigofara sezvinoita madungo zviti madungo akaona Jesu atanga kupingirika gwachikudzeti yenda idya dhina naJesu. The feeling is not like that. Ukaona Jesu unodzikama, ukanyatsoshanyirwa naJesu mamuri, the spirit and everything zvinodzikama kuti tasa. Yes, unodzikama because waona panzvimbo inoiyo. Kana mwana zvemachokwadi anoti zvatoudzwa nana madungo kuti ndaona Jesu achibhururuka. Lie guys, yekunzi Jesu aibhururuka, I'm not going to say lie because ndendisipo. But what I want to tell you is zvikanzi naMambo dhuterere guys, life is not easy as you think. Totofunga kuti tingatimbofare munyika munonaka mahuro chichi music zvakazoti mbiri chekati chekati. Kana wakaona Jesu unosoona kuti zvese zvazvina basa. Ukayasoona washanyirwa naJesu unosozvifila wega kuti Mwari ndakakutadzirai. Amen guys, but what I believe is kana as long as zvikanzi imwe nyaya futi ndakanzi naJesu iwewe unoita wakaita mbiri une mafollowers in everyone but you have never told anyone about me. Anditoziva hangu pamwe anyasotaura neuyo vataura nayo but what I know is vaingotudza nevaJesu. Ona vaiti mbiro zvenizvo nemukadzi wavo. Hanzi Mwari tiwedzerewo tirarame zvakawanda chichi. Vakaimba nemasongo akawanda Mambo dhuterere 111. But ameno guys, handisi no way. Imwe nyaya kanzozvo naiwo Mambo Jesu akati you have never told me. Saka Jesu anenge ane maway avo. Guys, ukanyasonzwa nyaya yaJesu tese kana ndida kutofila kuti Mwari ndiregerere ndimutadzi.
Yes guys, tinotadza nekuziva cheko. Kutoziva ndokwakawandisa, kusatoziva kandokushoma shoma. So zvikunzi titendeuke nguva ichiripo, because patenda kuzobatanidza to be too late. Zvikanzi ndakatomboitwa nenzina nekumba nevamwe vangu neshamwari dzangu tichiti nyarara usatomboitaure nyaya iyo. But guys, when it comes to Jesu, hakuna munhu ane basa. The only person akakosha panyika nekudenga ndi Jesu. Zvekutozoteerera kuti ndakanzi nyarara taura, shamarara usataure. Unotozvinzwa newe. Indotongokudzwa kuti taura. Because nguva yasara shomanina. Pauchazoda kubatanidza, wakuzoda kutaura, zvinenge zvatoendwa mudare. Usateerere kana anyone, but hapana hama yako unogama nawo, hapana unodya sadza naye mundiro 1. Zvongoita Mambo dhuterere wakatongofila kuti inini, it's now time for me to tell people about Jesus. Whether you accept, whether you don't, whether it's real, whether it's not, the time is now. He had to tell people about Jesus. And guys, guys, I just feel like now it's time to repent. So guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel. This is John no bang. For more information in your streets, we are subscribing, guys. Yes, guys. Mambo dhuterere. But I have nothing to do because now I believe that kuna matter it's real. Guys, ngatina mate kuna mata kusungonzi ngatikwende kuchechwa Mambo dhuterere ngatende kuzayoja ngatende ku FM. That's not kuna mata, guys. Kuna mata it's kutenda kwaunoita kwarikuenda. Kuna mata kutopfugama wega nemabvako kutsanya nekuerenga shoko raMwari so that you grow closer to God. Because mega mazvinzwira kuti the time is now. The time is now. Pauchazoda kubatanidza, it will be too late. Akusisina kubatanidza. Pauchandobatanidza time yacho anenge ati unenge usistorina. Time yekubatanidza. Time yetoti uzvibatanidze it's now before it's too late. Let's repent, let's go kunonamata, ngatinamate, ngatiregererai. Let's love each other, guys. Yes, guys. Let's love each other. Because we think kuti kunamata kungoita zvako wega, kunamata kutoda vamwe, guys. Even Bible shoko raMwari rinoti ida your neighbor semadira unozviita. Love your enemies. Kana tutokita futi my enemies, usatotanga kunamata. Let's pray, guys. Let's spread love. Thank you guys for watching this video, guys. Let's subscribe and keep watching and press the notification button so that we come